Tinashe Ngara music yabo music inoropafadza. Mukoma Tinashe Ngara music yabo music inokomborera. Mukati memakereke edu ndakamirirawo Paradise Gates Ministries ine bazi Hila Christian Network. Tinokurudzira zvikuru kuti vese vari muzvitendero zvikuru zvitendero zvedu zvechikristu nemamwe titore dano rekunge chitsigira nokutenga music yakadai nekuda kweshoko ririmo, shoko raMwari rinosimbisa, rinokurudzira uye zvinosvitsa pamberi paMwari. Ini ndinoitwa Mai Ngara, kana kuti Juliet Mavenga, ndozita rangu rekuberekwa. Ndiri mukadzi waTinashe Ngara. NaTinashe Ngara takaonana kustudio ndichitoimba song yangu, iye aiva mustudio imomo. Ndipo paakatanga kutondibheka, tikatotanga kubva ipapo kutobhekana masong, tichipambidzana, tichibatsirana munyaya dzekuimba. Saka mukubatsirana umu ndipo patakazowanana, akaenda kumasvingo akanondibvisira. Tikaita vana vedu vaviri, Praise naTarisai. So far ndine imwe nhumbu yetatu. Saka tingori pamwe chete nanhasi, tiri kuenderera mberi tiri pamwe chete. Tinofarirawo kudya chicken, rice, nyange sadza, chero nemaveji tinodya. Tiri vanhu vanodya vasinganyanye zvawo kusarudza zvakanyanya. Tinoda kutenda Mwari nekuti Mwari vari kutichengeta nemhuri yedu. Tiri kuenda mberi uye tiri kuenda mberi nemusic yedu. Tinoda kungokudza Mwari nekuti kubva patakatanga kuonana ipapo tikagara tese tingori pamwe chete, ende music yedu iri kuramba ichipfuurira mberi. Saka tinongotenda Mwari, tikudza Mwari naizvozvo tinotenda. Inoitwawo Venias Kamukanga, iri muzukuru waTinashe Ngara. Irini rakakura richingoona kune vachiita zvokuimba, ende masongo avo anobata vanhu vazhinji zvekutoti haangotendeusa vanhu. I love the music of Brother Tinashe. He is a good friend of mine and I enjoy his music. Actually his music is inspired from God. Makadi yenyu vadiwa vatariri. Ini ndinoitwawo Amaili wayo. Music yamukoma Tinashe Ngara, music inokomborera hama dzangu. Zvokuti nyangwe uri panguva yakaoma kana uchifunga zvakaoma, ungatera music yamukoma Tinashe Ngara unonzwa zvinhu zvako zvichinyanyoendeka. Kazhinji paalbum yawo yavakabudisa yekuti ndakauya zvamuchose, pane nziyo inowanzondibata zvokuti ndingainzwa ichirira song iyoyo ndinonzwa upenyu hwangu huchitanga kushanduka, yekuti ndaigara uchema musodzi inondirangadza even upenyu hwangu kwandakabva kumashure. Unogona kuva uchichema muupenyu hwako hama dzangu, asi Mwari one day vanokushandura upenyu hwako. Ndinofara zvikuru nekuda kwekukomana noTinashe Ngara. Takati vana tane makore nemuziva nekuimba. Ndinoimba ndiri muchikwata cheNew Foundation chinova chinotungamirwa namukoma Tinashe Ngara. Takamboita imwe video inonzi Ndaigara uchema, ezvinonzi toda kuitira inonzi Handichamupe mukana. Inini ndinofarirawo zvekutamba, ndinofarirawo ndiri munhu akaberekerwawo kuarea inonzi Mount Town, ndokwandakaberekerwawo. Ndinofarira gospel kunyanya, saka ndakapindawo mugospel muna mukoma Tinashe. Tiri kushanda zvakanaka, tichiita mabasa akanaka ekuparidzira nyika. Mwari wakuitirai zvakanaka, saka komborerwa ine video yedu 15 mwari wakangoniwanira nyasha sangana namukoma Tinashe Ngara anoimbawo gospel. Tikaona mamwe masongs awo vakamboimba makore apfuura, achitawo video ye1 song gore ra2015, uyezve takazorekodhawo new album yedu yatinayo inonzi Handichamupe mukana. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Mai Kanokanga, ndiri hanzvadzi yaTinashe Ngara. Zvakange zvingori mahari, tichikura taiimba pamwe chete, taiimba kumaget together, taiimba kuyu. Munhu anoshandiswa naMwari kunyaya dzekuimba idzidzi, ende zvaanoimba zvinhu zvaunoona kuti zvinoshamisa, anoita kunge ari kutoparidza mukuimba ikoko.
ini ndinoitwa Mai Mangena, ndinopindawo House of Shekinah Ministries. Ndinonzwa kukomborerwa ndikateerera diski raBrother Tinashe rinonzi handichamupa mukana Satani, nekuti upenyu hwedu huri kuriswa naSatani. Tinashe Ngara mwana wandoziva ngashundiki kura kwake kwese aive muimbi zvikuru akasimba kutanga pakatanga kubva achimudiki kusvika kure kusvika nhasi uno chipo chake anongoonazvo. Emmanuel Ngara, baba vaTinashe. Tinashe mwana wangu wedangwe. Zvakaitika ndezvokuti kubva paudiki hwake ndakangoona kuti anovavarira zvinoita vamwe zvokuimba izvi. Kwazivai vateereri, ini ndinoitwa Mai Mupindura, ndinopinda ndiri kuHouse of Shekinah Ministry. Ndinonzwa kukomborerwa zvikuru kwazvo ndikanzwa kuteerera masongs aBrother Tinashe. Mwari vanonditira zvakanaka mukati meupenyu hwangu. Kuridziro yangu iri pakuti ngativei nekutenga, tive nekudzorwa kunyange mukati mekugumuka kwedu. Ndonzwa kufara nekukomborerwa nemusic yaBrother Tinashe Ngara. Ine ndikomborera chaizvo. Ndinofara chaizvo. Vaive vachitiridzira kuchechi ndopatakazivana. Kurudziro yangu ndeyekuti ngatisapotanei, Mwari vatitire zvakanaka, tikomborerwe tese, titenge music yavo. Tatenda. Tinashe Ngara anova muimbi ari kusumuka zvakanyanya mukati menyika ino yeZimbabwe. Zvakare vaimbi vari kushingirira, tinoshanda navo apo neapo pakasiyana siyana, pamafunctions, pamichato pakasiyana-siyana. Muimbi atiri kunzwawo isu nemamwe mafundisi atinoshanda nawo kuti muimbi ari kuimba zvinonzwika, kunyanya masongs avo anobata mwoyo mizhinji yevanhu. Tinotenda. Ndoda kukutendai mese nekuda kwesupport yamuri kutipa sema gospel musicians, uye tirambe takadaro. Musatsigire isusu chete, asi titsigire kunyange vamwe vose, kunyange vanoimba gospel. Ndatenda.